we should move on with the program right now. So my point was, after Taita, the movement, we have a lot of workers who have been exploited. Are they going to be compensated, or like right now, Pananwaka retire and they retired with nothing? They worked for nothing the whole entire life because someone was taking advantage of them. Are we going to take some measures upon those issues? Right, okay. I think, Comrade Mabhunu, go ahead, please. I'm just going to find... Is it me who is struggling with the internet? So I'm just going to change my location because I'm wondering here. Didn't a problem in the internet? I think so, Simba. I think so because from my end, I don't have anything here. Okay, go ahead. I'm so worried about vanhu vakapererwa nemabasa papeji navo vaifanira vachipiwa but havana kuwana mari dzakakwana because mari dzakanga dzisisina value. Vanhu ivavo vanofanira kukombatsirwa mukoma Simba. I'm telling you, that must come to happen. I'm telling you, vanhu vavo vanokombatsirwa because nekurarama kwakanaka kuti munhu 125 years ari baba, then end of the day upo 200 US. Vanhu ivavo vanofanira kukombatsirwa vanhu ivavo because ringagona kuti tinoita simba rekukombatsira varungu vakazotora land yedu tichivapa mabhillions but tisingakwanisa kukombatsira vanhu vakashandira nyika yedu. I never. Vanhu ivavo vanofanira kukombatsirwa. Wow. Okay, Simba, we can go. I think